pane nhau yeleaked audio inyowani ichangopinda mwiri yezimbabwe iri kunzi aiwa pakaswandiwa mari inosvika 100 million before ma-elections mwiri yezimbabwe zvipere muchizanapenda masvika buda nyogwa panapa mu-the news hogs nondibva subscribe like utina on the bell vanyora vachiti tender war erupts in Zimbabwe, officials protect Chivhayo. Reeling from a major corruption scandal, Zimbabwe's political system has decided to protect ex-convict tycoon Chivhayo, who is close to President Mnangagwa, and throw under the bus his estranged business partners Mozumbo and Mike Chimombe, who were also involved in the corrupt 100 million Zimbabwe Electoral Commission ZEC tender, which has left the authorities badly exposed. The news hoax has been told. Ndomba zvikonetera pana pachiti aiwa pakabuda nhau kana kuti elect audio ye40 million, right? And then ikatendera but now takuona kuti patobuda imwe ya 100 million inoratidza kuti aiwa yakaswandiwa nana Wikinochiva nana Mike Chimombe. But muzora nezuro takaripota panapa tikatora nhau ye70 million imwe zvekare, which means takuona kuti avakomana vematenders. But chinhu chiri kugwadza vanhu inhau yekuti Wikinochiva is their boss, ndiye anotova supplier mari according to the audio yatakataura zvaine zuro, ndiye anotova bhadhara kana achinge vaita matenders, but their boss is being leaved, ari kusiyiwa, but mabusiness partners ake vana Mike Chimombe nana Mozumbo ndo vari kukepchwa vachisungiwa. Muri Zimbabwe tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko chakadai. Pinai comment section medu, usakona kusubscribe, kulike, tinotina on the bell icon.